Nyika yakusvika kumagumo, vanhu havasina moyo zvachose. Pane madzimai abatwa kumabopane ndokurohwa zvakaipisisa, vabviswa mbatya dzese. Kuri kutsvakwa 50,000 rand kuti vasunungurwe. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So 6 hours ago pane video raonekwa richitenderera madzimai aya achirohwa nematsotsi. Pane murume muZimbabwean anenge achitranslator whatever it is that the South African guys are saying. So more boys akumbira rubatsiro kuti kana pane vanovaziva tiri kutsvaga nzira yekuti tivabatsira. So pane hama yacho yekuZimbabwe yasenda message ikati murise hama we tina mainini vedu vakabatwawo nematsotsi kuSouth Africa vachibva kubasa. Zvinhu zvacho hazvina kunyatsojeka, asi vanhu vacho vari kuti vari kuda 50,000 rand. Apa matsotsi acho ari kushandisa foni dzana mainini kutora mavidhiyo vachivarova. Tingabatsirikawo sei? Mari yacho tambozama but yarema hama we. So ndo message yabva kuZimbabwe ichikumbira rubatsiro kuruzhinji rweZimbabwe vari kuSouth Africa kuti kubatsirwe madzimai aya. From speculations ari kuitwa pasocial media, kuri kunzi madzimai aya one wavo akatenga foni yanga ine tracking device, so zviri kuita kunge vakaba foni. But nyaya yacho guys whatever they did, no one is deserving to be treated that way. Aiwa guys, marowerwo acho kam kungoti pano pa YouTube ma community guidelines edu hatibvumire kuti tiise mavideo vanhu vachishungurudzwa, but I'm sure by now mariona video iri. Kana musati munogona kuenda ku Telegram ku group rakanzi Leaked Chaos munosangana ne video iri, kana kuti pa page pa Patricia Jake riripo zvakare video racho. So more boys ati achaenda ikoko. So azopedzisira aenda kumabopane. Let's pray for these ladies now. The situation is not looking good for the entire family. I trust God kuti he will never disappoint us. Take a moment to pray. So 2 hours ago more boys azosvika kumabopane akati iye pawanikwa munhu wekumusha ane humbowo hunoratidza kuti ane chekuziva panyaya iyi. Ngatirambe tichinamata. So far vanhu 4 vakabatwa, 2 adults and 2 children. Vana ava mukomana nemusikana, mukomana ne4, musikana ne3. Maparents acho nemafamily members necommunity yese yatoungana kuti vagone kutaudzana. So zvazoratidza kuti investigations are at a very sensitive stage. Saka mapurisa, they are working hard to make sure there's a breakthrough. All 4 people vachiri missing, 21-year-old girl, 18-year-old zvakare, 4-year-old ne 3-year-old. So vanhu vachiri kutevera leads kuti vazive kuti tapapi. So vachiriko ku police station as we speak, still waiting kuti kubatwe makoronyera aya. Guys, inyaya inorwadza kuti isusu sevana veZimbabwe tochiita zvekuhlamukirana here vedwe, tomukirana one against the other here. Panobatwa mwana wekuZimbabwe orohwa iwe wakatarisa uriwe translator, how do you feel vakomana panyaya yakadai? Zvimwe zvinhu you don't even want to be part of it. Chero toti mhiko, toti chiko, hutsinye, womira uchiona mwana kumba kwenyu achitema nechirudzi vedu we ndibatsirei. Pane pamwe pazombokaviwa mumwe mudzimai akaviwa nechepamoyo pazamo apa, abata zamo akati vedu we baba ningi tumiraiwo mari munoti uraisa kani. They are begging, vari kukumbirira upenyu hwavo guys. And the sad thing is they are totally havana kupfeka chero chemukati. Guys, zvinorwadza izvo. Ndozondataura kuti hapana munhu anodeserva kubatwa nenzira yakadai. This is so inhuman zvachose. Chero mhuka hadzibehave nenzira yatakuita isu vanhu. Chiko nai vedu we. Vasvika pakukumbirira upenyu hwavo. So guys, handizive kuti tingavabatsira sei. Pari zvino kuri kukumbirwa minamato. Tibatane paminamato just to make sure kuti they are safe. Takungonamatira kuti vasaurawa nekuti chimwe chakuti kandoti pa more of the information sharing apa vanhu vanobva vapanika, maybe vopesera vatouraya vanhu here hatichazivi. Ende chimwe zvakare chataona ndoti kushama kwavakaita kuti vangoshamiswa ndokuregwa vakarega kuvatiwa navo vachibatwa chibharo. Vanenge vatombobatwa chibharo nekuti
regai tiisiye pano guys. This is so emotional. Mwari haazombotisiyi tiri tega guys. Tikaramba tichinyengetera tikabatana senyika yese tikanamatira vanhu ava guys, panowanikwa breakthrough zvachose. Uyo wakabatwa namapurisa tofanira kumunamatira naye angovawo nemwoyo wakanaka wokutaura kuti vakabatwa vari nechepapi, zviri kufamba sei, kuti vangowanikwawo nevana vadiki vakabatwa guys vagone kubuda vadzokerewo kumhuri dzavo. Mhosva yavo chaiyo handizivi kuti ndeyei kana vana vachiri vadiki vakadai. To leave your comments on what you think panyaya yedu iyi.